Hi Yolanda, Molin Nengo, how are you? Really say, Masquera say, guys, how are you guys? Masquera say, Tega Ndodo, Tega this child that is Ndodo, Tega Ndodo, Tega Ndodo, Tega Ndodo, Tega Ndodo, Muteza Kuruza Kuya, Dedangu Kuruza Kudona Futi, Tega Ndodo. Hi guys, hi Prim, hi Beauty, hi SC, hi Really, hi Rati, Rufaro, Mildred Moyo. How are you? Chingo Chani Rume I. Guys, Ingo Chani Raskana Musabe, inonzi chimwiti kudiko nechirungu. Inonzi kudiko nechirungu. Homophobic. Andikudzoma ice kuri kupisa vhiki kwapisa izvo zvinotoita handisi kubuda face because unenge wakakurira kubva kutopu chaiko kwapisa kwete zvokutamba zviya kuno kuri kutoita kutogocha chaiko kugocha chaiko. Tedzai Ndodo, tedzai Ndodo, tedzai Ndodo, tedzai Ndodo. Wadzanai nayo tsamba kuna Ndodo. Ndakamira kuti asvike anyero kuti ndauya mudedze auye ndizonyatsomuudza aripo. Ingonyora kuti Ndodo anouya maiska aripo anonzi Ndodo. Mbuya Masi Masquera say Adesuwa Ikechuku, how are you? Yes, mu upcoming mu upcoming. Hi, that Zim chick, long time, eh? Selina Makombe, how are you? Compliments. Nongo kuona zvangu ma street u. Mazana istino kungoona chidarika ti comment. Mnemo muri kutsva kuno kwapisa skana. Kuno kwaita kupisa. Kwa Ndodo. Ngauye pano Ndodo. Ngauye pano Ndodo. Lilian Maburudze. Why is I'm watching you from Canada? I was in America. Sure, ere. Jokwadi ere. Kuri sei ko Canada kwa uri. Ndimika muri kutonoregwa nesnow east tiri kutodawo kutonogwa imi muri kutonogwa mutoda kuzuva zvinhu zvacho. Hanzi Zim is raining. Yee, mvura ikatouya tingatofara. Hatingafari. Mvura ikauya tingafari. Tingafari. Dedzai kakomana kano Ndodo kauye pano. Kakomana kano Ndodo regai kauye pano. Shuwa Mbuya Masi itai kumufonera muti wakamirigwa uko. Mufonere kana namba dzake. Mufonere muti nhasi kuda kuitwa celebrity na SIS MELLY. Vari kuda kukuita celebrity. Uya. Chiwitsi, how are you Chiwitsi? How are you Chiwitsi? Shidi say. Kelvin Jova, how are you? Andanzanda nezvi. Mira gomuona ari kuuya. Mira gomuona ari kuuya. Gafonegwe na Mbuya Masi auye pano. Ndiri right Chiwitsi uri sei ndamisa live yako ndazongona kuti iwe live Chiwitsi ndatadza kudatadza kukubata uri pa live. Memory Musiyambodza, how are you? Ndodo ngabudikirezve Ndodo usawande uyako. Mbuya Magumbo Chitova muri seiko vamagumbo. Kwanzi yai kungonitumira zvenaye bongi andonenge wagona. Bongi andonenge wagona sho kangotitumira uchiwa nebhazi ndikanokorekta mengo nemazhanje naiwe. Anzi or you can take his wife Cherry Plum. Ndoda Ndodo handidi Cherry Plum. Ndoda Ndodo chai. Cherry Plum anopinda papipa pake. Ndoda Ndodo. Nemusaka namba apano nenamba za Ndodo mumudedza uye pano. Hanza misi naiwe Chiwitsi wanga uripi kwewe? Wanga uri murudo mazivano handiti you are immediately in love Chiwitsi hatisi kukubata. Uri murudo hausi kubatika zvekumanya. Ikwe ikapa yapisa. Serious. Hanzi SIS MELLY face iri pisa ikadorika. Kuri kupisa ndatotaura ndakabvisa topu chai kuri kupisa. Kuri kupisa. Ndodo wati kwaita diko. Asida kuya ere. Alright, regai titaure kana asipo. Pamwe aripo zvakanga akanyarara. Anogona kuva ari pake. Akanyarara akateerera aripo. Aiwa, zvemukadzi akauya akazvina basa anongoteerera asina ndededza murume wake. Pauline Makuvire uri sei? Hai Ndodo dhongo uya. Miri Love Clinton. Talent Suruseni.
right masikira sei guys ndandichida kuzodzoka neimwe life zvinhu zvacho zvakaoma iyoyi live iyo ikai vanhu vari kuda kuita live vakandimirira nai guys shuwa zvakaoma iyi inozodai paiyega endeka nhasi ndiri kubva kuzvifarira chitambi changu ndosangana neshura guys ndosangana neshura chairo chairo guys ndichitofonegwa kusendegwa mameseji nomumwe munhu achindudza zvinhu zvisingaenderani but nyaya yachona hainetsi nokuti yakatangira pano saka ichaperera pano hainetsi zvayo nyaya iyoyo iko zvino ngoti kuri kupisa handina kana simba rekuenda kunogara mustadi kuti ndiitire live iko zvino plus nechida kumboti tonhorere because shuwa kuri kuhakusunyatsobuda ndozotaura saka ndanyora tsamba iyi kuna Ndodo ndikuinyora nekutaura ndiye Ndodo kuti hangu ndichiscrolla panapa manje ndakavata pano ndokubva ndaita ndadarika nelive yako yaunga uchiita manje handina kana 10 minutes ndaiona nelive yako ukamenshena hako zvawamenshena mukati imomo ukamenshenawo nezita rangu imomo naindodo shuwa ukataura mafacts ekuti pane munhu ati anzi ndakapiwa guwa rasuva but ndasingade kuriposta because SIS MELLY vanowirirana nasuva ndinofarira madiaries ndinofarira SIS MELLY saka SIS MELLY havasati havauye kupeji kwangu ndonyaya yandanyanya kuya kutaura nezvayo SIS MELLY havauye kupeji kwangu chero ndakaposta chii havakomente havauyi right Ndodo ndinokuda zvisingatomboiti mufana ndakatokutarisa kudai soka utori handizi kuti nemakore mangani ako but ndichitokona senge unogona kuti asaizera nelast bhoni mumba kwedu handinoona the reason yako yawapa kuti SIS MELLY pane munhu akati iwe unongogara uchiti unoda SIS MELLY havambouyi kupeji kwako havambokomenda havambodini rega ndinyatsokukuudzira pano Ndodo dei wanga usina kuzvitaura palive dei ndisina mbouyawo kuitawo live dei ndangokutsvagawo kuseri asi ndaona kuti wazvitaura palive handiti ndandisipo ndasingazivi kuti uchapindawo zita rangu saka rega ndingozvitaurawo pano handiti nhai Ndodo kana ndichida kukusapota ndinokusapota sei nhai Ndodo when every day your content is talking about people nhai Ndodo how do I support you when always necute face yako yaunayo iyo unenge uchingopopota uchingotukana nevanhu nhai Ndodo ndinokusapota sei ndinoda kutokusapota zvisingatoiti handifungidziri kuti pane one day wakambouya pano kati SIS MELLY ndokumbura kuti muite live ndoda kupinda palive penyu kuti nditsvagewo following ndikaramba hapana kana kumboti SIS MELLY nhasi chainoda kumboitawo live ine musoro kudza ndati ndataura nezvei nhai Ndodo wotaura ndoti apinda uite that's how you get following Ndodo ndoda kubatsira nzvadzi yangu that's how you get following yako iri clean iri smart antiwaona iri clean iri smart so even as much as I want to come and type text iwo pazvinhu zvazvo zvanonge uchitaura nyaya dzako content yako ndeyevanhu handiwaona ndakatiza izvozvo Ndodo uri kuona pano paplatform panapa ndoda kutombozvitarisa Ndodo platform inoyi ine vanhu vakuru kana ndichiti vanhu vakuru ndikureva in terms of age chaiyo platform ine vanhu vakuru mature people right then the next thing vanhu vozondiona futi kunyaya dziya dzenyu dzamunenge muchiita madramas aya ndaveko futi andiwaona ndavekozve ndakukomenta ndakutoluka like a confused cockroach antiwazviona that is the only reason ndaya kuti ndizokuudza pano kuti I don't mind supporting you Ndodo ndinotokufarira zvekudaro because unotomboita zvimwe zvinhu zvinotombotisetsawo handimaona chirega tikuudze kuti ndikutaridze kuti ndinotokuona asi handigone kukomenda papeji pako unoita majokes ako uchiita zvaunenge uchiita uchiimitata mumomo mukutaura comment section unobva waituka zvinyadzi comment section iyoyo wobva waituka zvinyadzi haunei kuti panani akakutarisana kuti chii haunei nazvo vamwe vacho unenge uchitotuka vanhu vakuru kwauri ndinenge ndiripo Ndodo pamalive ako ufunge handigone kukomenda chete asi ndinenge ndiripo ndichitoona chandisingakwanisi kuita kukomenta ndo inonzi growth handitoona Ndodo ndo inonzi growth iyoyo kukomenta ndokwandisingakwanisi so isusu semadiaries Ndodo hatituke vanhu asi ukanzi Ndodo rimwe gore waitawo dambudziko hatimbokusiye futi uri mudambudziko handikuona that's who we are
handigone kuti tisvike mazera edu tachembera Ndodo taamachembere ndoonekwa ndichipeshedzera muhondo muzvichichii andowana kuti nditouya kuzokomenda paposti yawakakanda yaya zuva yachona iwe kuti ndikomente andowana ndaida kutongozama kungokutaridzawo kuti aiwa vanhu vanotaura vanogona kutaura zvinhu kwavasina kuswera sometimes handitika nekuti ndingatsvaga drama. People they feed on drama. Vanhu vanoda drama andiona. That's why ndakati munhu akarelocate uyu munhu uyu nanhasi achiri kutira kuadjusta kulife yeko handiti munhu anoshanda uyu kungoti ndisinopiwa consent yekuti zvimwe zvinhu ndibudise zvinei nesocial media anyway andiona ndaiona mapictures akapfeka uniform yake kubasa kwake kwaanenge achishanda uko andiona utoona kuti munhu ari kushanda achaona kuti musana uyu hauchadi kusasa kuzimbabwe kuafrica kunotambiwa uko kunotambiwa this gore rino ndo pandinoonda ndaiti handionde ndinotoonda chete kunoshandiwa. I'm glad kuti ndaona vamwe vachikomendawo vanoshanda nazo vangu vachikomenda navo Canada uko vachikomenda kuti toshanda naye vamwe vachitoshanda nehama dzedu zuva ngakakumbira vanhu vanoshanda navo kuti ndikuda kuti location yangu imboita anonymous handitika because anenge achiprotectawo zvaanenge achiprotecta munongozivawo kuti sometimes zvakawanda zviwira vanhu zvinogona kupinda muvanhu but anyway andisitaura hangu nyaya yasuva ndikutaura nyaya yandodo handitika saka Ndodo next time kana uchida kundiadressa kana kuti kundibvunza kuti SIS MELLY mimiko sei papeji pedu musingauyi musingadini Ndodo namba yangu iri public iri papage unotora namba yangu wofona handitika newhatsapp SIS MELLY muri sei ndokumbirawo kuti kana ndakuita live yangu ndokubvunza kuti hausi kutuka vanhu here woti tikutaura nezvei nhai Ndodo handitika wondiudza ndotouya kulive ndinouya ndoregerere ndinouya kulife even pano chero kwauya katoti edhi palife tinotokuedha tinoregerere chatisingadi chinde chekuti uzotuka vanhu palife chatisingadi ndechekuti uzoshauda vanhu andika noti isusu madiaries hatishaude vanhu takadarika izvozvo kudhara hatituke vanhu tinotofara nemunhu wese tinotoda munhu wese asi kwakawanda ufunge Ndodo tinenge titoripo tichitoona but hatikomendi chete we just don't comment because unoziva kuti ndikakomenda ndiri munhu wenyama comment yangu iyoyo inotorwa yatorwa comment iyoyo ichatoita mutinhimira igomutsa nyaya dzisipo igotwistwa igoenda nepamwe handiti kuona saka handikomendi tinenge tichitoonawo izvozvo zvandakadzidziswa nemadhiaries epano kuti ndai munoona but musangokomende pese pese so ndikatozviudza kuti ndinokomenda papi nepapi ndine nzvimbo dzandinokomenda kwete kumwe kuti chero zvikaita sei you never see my comment ikoko hazviiti andiwana hazviiti tinotongokomenda edu panapa nekoko kwastep mother uko because zuva ndistep mother zuva haisi shamwari yangu Ndodo haisi shamwari yangu zuva icousin sister yangu chaichaiyo though Facebook ichida kubhilivha kuti iti ishamwari yangu tongotoora iti ishamwari yangu anditoona so ndokwandokomenda ndakasununguka ikokuya zvokutodaro asizve handitodiwo kuti aite hondo dzanenge achitoita zviziva nevanhu then ndisingatodi ndinotomuudza kuti siyana nazvo izvi even admini yake inotomuudza kuti don't but unongozivawo tete ndieben tete nditete handinoona medzisiro yacho vanongozoitawo decision yavo handitoona nditoenda kwatete kokoko because kunodzidziso akatanga kudzidzisa guys you can agree with me kuti zuva akatanga kudzidzisa paka she's very eloquent very very intelligent zuva has always been intelligent kubva achikura anga asingasviki hake pana Joy uyu Joy was super intelligent but zuva ari intelligent chero achiningira zvinhu zvake achidzidzisa zvinhu zvake izvi munokwanisa kunyatsonzwisisa kuti ari kuinda akadai achibva akadai because munhu anofarira zvokuverenga stereki munhu anotofarira zvokuverenga bvunzai anopinda mamake kuti mune library yemabhuku andimazviona zvandisingagoniwo zvangu kuita ini saka Ndodo hanzvadzi yangu tinoda kusapota but content yacho ndiyo yandikutraya kutiza content yako ndiyo yandikutraya kuda kutiza iyoyo kuti hei zvino iwewo content yako ndeyekuti makuwa ndawachiti kwaini makuwa ndiyo mada zvisingaiti ende makuwa ndinomafarira ukuona pataningirira manje patapesana ndipapapa ndo patapesana pekuti iwewo makuwa ako you are very proud nawo kuti ini makuwa ndinozomada zvisingaiti ende ndoto saka ipapo manje ndo patinozoti konanei ipapapo kwete kukonana actually kuti pesanei
because inde ndisingadi izvozvo. Andiwana because ndino nditoriwo munhu zati ndine maproblems anguwo, nditoriwo munhu wenyama. Chero newo wacho kutotaurawo makuhwa evamwe vanhu utoriwo neakowo maproblems achona. It's just that kuti ako haazikanwi evamwe ndo vanenge vapiwa. So inini I refuse kuti ndishandise kuita content yekudaro yekuti ndozvandiri kutaura fesi kwashi kuti totomuda pano Ndodo, totomuda pano totoda toti atokura akauya pana patinotamba naye ogrowa pamalive edu patichijoina panopinda vamwe varume antarida following tichitamba naye zvakanaka pana chikura, then achazoona kuti ko ndaitota nguva yangu nchituka vanhu chidini zvinyadzi hama dzichindiona vanhu vachindiona kandi ndogona kutongokura kutoita following yangu zvakanaka kudai so ndisina kana wandatuka. Andimaona. So ndo zvanandango yangu ndizomuadresa ndizomuudza Ndodo kuti Ndodo aiwa handizvoba handizvo kwanzi ndikasangana nezvandawa mustreet guwa chero ringave remadiaries kureva SIS MELLY ndinotoposta Ndodo ndoda kuti inini uposte every day. Ukawa guwa rangu usatomboisa kana filter, usatomboise kana filter, post it as it is. Ndo content yako, post it as it is. Ukatoriwa guwa manya naro, andiwana manya naro guwa racho rero nokuti wati hauna filter. Asingatozivi kuti kune mama makuhwa wangu waunopiwa but wangu wasingaposte because of the love that you have for me and the respect that you have for me. Saka ndasizoya kuti kubva nhasi ndichange ndakuposta makuhwa. Ini posta Ndodo mamwe ndogona kukupa hangu ndoga kana ndichida kuti nditaure nyaya dzangu ndiburitse ndogona ndichatouya kwauri ndichikupa kuti ndikandirewo ndiburitsirewo makuhwa angu aya. Andiona ndamuitira live Ndodo kuti awane following akure. Ndoda kumukudza memo. I'm here kuti agrowe, ndoda kuti akure, ndoda kuti akure. Andiwana ndoda atokura chaiko chaiko. Mwana ari kuzama kuhasilawo, he's trying to hustle, there's nothing wrong with that. Ari kuzama kuhasila stereki ende kuhasilawo kuvanhu vanouya nezvakasiyana siyana. Animaona. So nachoda kuti ndimuedze dei anga aripo pano kuti mumuone mubve mamufollowa madiaries. Animaona. Sometimes we don't use a harsh hand. Tinotomuudza pamwe anenge achitofunga kuti zvanenge achiita munhu wese supported zvakanaka handiti munhu ari kukurawo asingazvinzwi. Andimaona. Saka content chete ndo inongori nekakupesana kuNdodo, otherwise uri bore munhu. Content ndo yakangoita kakupesana plus ita slow down Ndodo kana dei zvaigona ita slow down parurimi rwako apa, parurimi apa Ndodo apa. Slow down parurimi apa. You are a very handsome young man. You still have got a future. Kumberi kwako yakakura zvokuti anditiona ende une kwakabvawo une hama dzako une kwakabva uri mwana mudiki. Social media ichazopera one day, yapera one day. Wakufesana nereality, wakuda kuzonoroora kunoita mhuri yako, vana vako vachikora deti ndimera apa uchitaura zvinhu zvemubhurugwa. Andiwana uchitaura zvinhu zvemubhurugwa. Eki ungangodaro hako salad with Eki ndakakupana apa ndega ndichifollowai munhu followai vakawanda nokufollowa madiaries Eki ungangodaro zvako but vanhu vakawanda uchitanga iwe nchiti mwana yanogadzira masalad mwana yanobika ndichitaura nezvako pano people ended up following you. Tinenge tichiona kaisi uchiposta masalad ako uchiposta ukudza ako tichiona. Andiwana ndoti madiaries angu akatozara papeji pako ndiyaitogara ndichitoti followai mwana ifollowai. Saka ndikauyawo ndichida kusumudzira umwe upcoming andika musazorwadziwe vasikana. Animaona musazorwadziwe techingozama kusumudzirana tichienda. Animaona akawanda ma-upcoming socialites ari kusimuka. Vana mbuya masa ma-upcoming anotodawo following yenyu. Vana madhumbe diaries vaya vanotoriwo ma-upcoming. Vana mamoyo diaries anti vana dometi diaries vakawanda ma-upcoming. Ene ndine ndiripo handikomendi dzinongwane ndichotoona zvimalive vavanenge vachiita zvavo nde nditoripo kana kuchitobhuwa ndenge nditoripo. Kwanzi mashoko maakutya aya SIS MELLY. Wati Cynthia mashoko maakutya aiwa handitye mashoko handide chete I'm trying not to socialize myself nedrama chete. Andiwana I'm trying to de-associate myself nedrama chete. Ndakamirira diaries family because avila Cynthia remember ndinofamba a lot. Wakandiona musuno ndanda unosupporta maroma angu angane funeral yavoko. I think you saw the following iripo yemadiaries aripo kuti vanhu vakuru hapana mwana mudiki, vanhu vakuru, vana mama vakuru, vana mama kuti nyangwe neni ndega
drama unozati musuwo yavo mari vaindibvunza kuti Smelly, how do you do it pasocial media pai? Because zviri pasi ndikati munoona hande social media kunofara zvikanza zviite here kuti mubvise vana tisade tiri toga, because takatoringa ini kunotaurwa zvinhu zvatinoda zvechikuru zvinovaka. Hakuna ndikati no, hatikwanise kuvabvisa because vana ava vasi vese vakadaro, tine vana vari right. Saka vachangoona kutiwo content yedu haisi kuvaitira vobva vazvibvisa vega. Tine following yevanhu vakuru, ndo one page rinofollowiwa nevanhu vakuru. Handifi kuti mungawana even vana an example vana ambassador vaya kana kuti vana Temba Muliso vaya vari kune mamwe mapage uko, but page panapa trust me vanouya, trust me panapa vanouya, vanenge varipo. Pandongodai kufona chitatobvunzawo zvimwe zvinowo chinzi kwakandakafonegwa naSis Melly kuti utiyezvo kweya munondiziva ini shefu kwe pane mnasingakuzivi wotoyezonoti yezvo. Vanhu varipo guys, tinavo vanenge varimo havakomentiwo zvavo, but maprogram edu vanotomada, and is the truth. Anmona is the truth. Vana Ndodo vane potential yekutodaro vana Ndodo, because akatanga Ndodo, I want you to learn from Mosha. Ndodo, I want you to learn from Mosha. Wona kuti Mosha pakaringa kuita zvinhu zvemadrama akatanga konzerta nebrand rake remaskits. Mosha manje tengeta ana mumiliyoni, anenge apinda mumiliyoni, manje Mosha hacha respondi kuvanhu, hacha anongoita maskits. Iwo unogona kuita maskits, unogona kutouya nemecontent yekutotaura ndogona kutokubatsira zvakawanda. Uya tionesane, zvinotonakidza futi ukaita izvozvo. Ndoona une potential yekuti makambani ari kuda young blood akawanda, vanhu vane simba semi vanomhanya nodini. Ndo mukana uyu Ndodo kana wada kupinda pachigame ichi, but ukapinda pachigame ichi necontent yako yaya, hakuna kana company one inoda kuassociate newe. One company inoda kuassociate nedrama, kana especially corporate companies havadi, they don't want. And ndaiona kuti typing error, ndaiona Cynthia kuti yanga typing error, havadi. Ndodo une potential isingatoiti, because South Africa kunoku masocialize echirume mashoma. Anditi waona une potential, content yako kana zvaita imbogara pasi nemuroora wangu naCheru, imbogara ipasi mite review, uone kuti hatiuye here, uone kuti hatizari here kupeji kwako mukanakigwa musi woita live yako une vanhu vakawanda. Tinouya saka ndo zvadaida kuti ndingotaura. Asi zvokuti kwai makuwa edu kana wamapuwa haiwa kanda ause, nokuti iwe chiro kasakanda somebody else will. Ukasamakanda makuwa acho iwawo anenge wawa eduka, ukasakanda iwewe somebody else anongokandawo. Saka iwewe kuti ikanda zvikurumidze kufaya, iwewe ukangozati socialite harivhunduki makuwaka, zvinotokubatsira Ndodo. Ukangozati socialite harivhunduki kuti kwai kwabuda chinhu mustreet mukawo, takatoudzwa pane chatisina kuudzwa, takaudzwa left. Ukanzoona muroi, ukaona inini unoona muroi, ukaona inini unoona hure, ukaona inini unoona ngomwa, ukaona inini unoona zvese. Ukangozati takato pese, hakuna shoko ratisina kuudzwa pasocial media, uchaona kuti hakuna chichabuda chokuti hanzi tinonzi kwai tokwata kana kuti I cannot handle that. Ngachiuye tione, tenge titoripo. Ndodo, learn from Mosha. Unokura mfano wangu kwenda kure. Ita live yako uchitaura zvimwe zvinhu, kana tuchitamba marecords chaiwo tuye kukujoina titambe marecords. Uone kuti pano kutofaya sei ipapo. Umbosiya kutuka mafans zvinyadzi, umbosiya kuningirira. Sorry Ndodo, but ndingokudzira hangu pano. Ndakambova vari vachitanzi you smell like the company you keep. Handizvo here Ndodo? Kana maybe ndikukanganisa. You smell like the company that you keep. Saka kana ndakauya uchigara uchituka vanhu uchita zvanenge uchita zvezviya, andika ndatotongove birds of the same feathers. Birds of the same feathers, they flock together. Saka imbotanga waongorora, wazviongorora wega. Ndisati ndadi tati tiuyewo, nokuti pamwe tenge uchitifarira zvokutodaro kuti Simeli ndovafarira ndovadai, shuwa zvichitokuyeta kuti but iva vamboipa peji pangu, zvinenge zvichitokuyeta zvechokwadi. Toda kuuya kupeji kwako Ndodo,
ende dzimwe nguva tinotouya but hatikomendi because zvinenge content yacho I think ndapedza hangu guys. Ndotsamba yangu kuna Ndodo anachida kumupa anomaona right. Mirai guys ndimboti kurupisa ka mina ndimbovata kana 45 minutes kana ndamuka pane nyaya panapa pa iri kunetsa kuseruko ndee pano padiaries yakatangira pano ndabatikana zvisingaiti kuti pati wai kana vanhu mazobatsirwa handitika munotaura zvinhu zvisiri izvo anomaona nditi mushure munge ndatumirwa zvinhu zvakawanda inonetsa nyaya yacho guys muchaitawo majajisi handizivi because zvinhu izvi ifamily anomaona ifamily iri kubudisa yanditumira zvinhu izvi anomaona ichinzi zviri kubuda nemwe munhu munoza zvachona zviri kubuda nemwe munhu kwatakaziva panapa through nyaya yake through kubatsigwawo kwakaitwa pano anomaona pati azonofambisa mashoko mamwe kuti iye ndamusendera mascreenshots aya ndangotora masusa ndapiwa nehama dzake ndobva ndangomufowadhirawo akati kunyepa ndezvokunyepa tiri kugwa handizivi guys vayawo ndikavadzosera zvataura kuti kunyepa kuti kugwa vakatokumbirawo kuti muti edhe palife tingoipedza nyaya yachona. It's a long story chagona kuaffecta vanhu vakati wandei andimanzwa saka ndichadzoka nayo guys ndichadzoka nayo mina ndinoti dzinobata here dzikaramba ndongobva ndongoenda hangu kustudy kwachona tobva tangocontinue handitika. So guys love you so much mese upcoming socialites tinokudai handitika. Ndodo we love you as well. We as dads we don't hate we hate hatishandise wediroro. We love you as well handitika. Toda kutokuona uchikura ufunge hanzi handisenda ndina izvozvo handisenda ndenda kudzika pazasi apo ndakunotangana nenyaya iyoyo vakumanaka hapana chiti ndimboti ombi jani alright. Saka regai ndikate guys ndiuye nenyaya yacho mira ndikati ndandakatozvidhisira topic ndikatoisa econ kuti ndinyatse kufungwa nemhepo chegai ndipfeke ndiinde kustudy then tifambe nenyaya yachona handitika ndikubatai manje ndipei chete 10 minutes.